ngazvitengesa digiri diploma zvose ndinazvo zviri mubhiro zvabuda pana chikoro makandidzidzisa digiri diploma zvose ndinazvo zviri mubhiro asi basa pana mombe dzenyu dziye makadzitengesa mbudzi mukadzitengesa ndidzidze ndizokuchengeteiwo mombe dzenyu dziye makadzitengesa mbudzi mukadzitengesa ndipase ndichengete wanun'una vazviita zvakare vakomana vepanyanga Counseling Boys vauya nealbhamu ravo idzva riri kupisa rinonzi Gumai Dova. Honguka ngatisanganei isu veDrewmas Media tinenge tiripo paClub Fox Glenview 3 ipapo pachange paine vaimbi vakaita saRomeo Gasa, Tatenda Pinjisi, Traimo Bande vakawandisa vaimbi ava. Tina zvakare Chantel Stole, Culture Love, aiwaka vaimbi vachange vari mavhu nemarara musi wa22 July mwedzi uno tichiguma kachando. Matiketsi avapo, VIP $10, veruzhinjika vasiri maVIP $5. Ngatisanganei paClub Fox Counseling Boys Gumai Dova. Ndikaiteka itsabangari asi hapana chembwa hapana tenzi wararira mutakura saka mai nababa muri kumushanda potadira idoro pasi midzimu ikure nzira ndafunga kwenda tayasipura saka mai nababa muri kumushanda potadira imavave pasi vadzimu vafure nzira ndafunga kwenda tayasipura padazvinganaka Marketing officer from Drewmas Media. So today we are at Ngwada Granite, a company that specializes in the installation of tombstones, tombstone making, and also installation of fitted kitchens. So you might be wondering, what is it exactly? Why are we here, and what are some of the exceptional things that they've done? Well, Ngwada Granite have done quite a lot of work for the late prominent figures, the likes of Comrade Ching, the likes of the late Leonard Dembo, and also Chamiso's late mother. So if you are looking for the perfect tombstone to give to your loved one, do come through and do hit them up on the number that will be displaying on the screen at the end of this video. And also, if you're looking for the perfect media house to feel memorable events such as burial ceremonies and also tombstone unveilings, Drewmas Media is here for you. Do hit us up on the number that is also displaying on your screen right now. So I know you might be wondering, how did they come up with the name Ngwada after all, and what does it mean? So Ngwada in Shona simply means something that is precious, meaning that they give precious service delivery, and they also make precious stones. So do come through and choose the perfect stone for your loved ones. Ndinotondera zvikuru sei ndinofunga kwaive kuma 1990s apo pakabuda nhau ya
ambuya tingati muroora akanga kudzidziswa kuroya nana mwene, ndokubva vaendeswa kumakuva. Vachipinda mumakuva ndokubva zvanzi iwe muroora sara panze, kana wazona dzako manguva yakati unorova tobuda. Muroora uya achisara akabva anga achiitiswa kabasa raasingadi, akabva amhanya kumaneighbors vachinovataura kuti ndozviriko kumakuva uku. Ndokubva vapedzisira vaenda kumapurisa ndokunotora santana. Hanzi mapurisa akati chiitaka zvaunga wanzi uite, ndokuzotora vanhu ndokurova guva riya varoi ndokutanga kubuda 1-1. Village rese ranga rakazara muguva imomo. Ndiyo nhau yatakangokura tichinzwa kuma1990s chinzi yakaitika imo muchiweshe. Zuva ranhasi zvakare tadzoka muchiweshe. Nhau ngoma ndiyo nhau dzehuroyi. Tiri paNyachuru High School. Pane chino chikoro chandingade kukuzivisai ndechekuti pakaonekwa hari ine mazita ematicha. Muhari umu yenge ine zvimwewo zvakasiyana-siyana zvanga zvirimo muhari iyoyo. Ndofunga pamufananidzo muri kutozviona. Naizvozvo vadzidzisi vabva vatya kuti hatingaenderere mberi nebasa. Chikoro chakabva chatoshedza tsikamutanda. Taudzwa isusu navabereki kuti paiva natsikamutanda ndiye akatoshedzwa kuti ange achibvisa hari yanga iri paassembly. Naizvozvo nekuda kwekuti vadzidzisi vakaona mazita avo arimo, vabva vati zvekushanda isusu hatichazvikwanisa. Zvazoita kuti nhasi uno pashedzerwe musangano wokuti aiwa vabereki huyai titaurane tione kuti tiri pamwe chete here, zvichiri zvekudzidzisirana vana here, kana kuti taamune imwe nyika. Naizvozvo ndokusvika kwataita. Kwaziva iyi muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sekutaura kwandaita tiri paNyachuru High School kuChiweshe. Nzvimbo ino zvakare iri pasi paishe paHeadman Nyachuru. Ngati ndiyo zvakare nzvimbo inotongwa namambo Chiweshe, vaya vamunomboona tichimboburitsa matare avo apo neapo. Regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Apa tasvika pachikoro tawana vadzidzisi vachingofamba, hapana kana basa ranga richiitika. Vamwe ndo vanga vari kutori kumagrounds ebhora vachitotamba zvavo bhora, nekuti maticha aona zvisina kukodzera kuti aite business as usual. Izvo zvinhu zvakamira mamiro azvakaita. Naizvozvo sekutaura kwandamboita, vaberekiwo zvakare vanzi vauye vazoita musangano paonekwe kuti zvofambiswa sei. Asi isusu vatori nhau hapana kana amboratidza kuti farira patasvika, zvekuti ini ndatombopindawo musangano ndikatandaniswa zvanzi iwo hatisi kuda kukuona, hausi mubereki wepano. Handizive kuti secret yacho yange ichida kunyanyotaurwa imomo yanga yakamira sei. Sezvamuri kuona muri yeZimbabwe pari zvino vadzidzisi vadanwawo zvakare mumusangano. Asi chatingade kukuzivisai ndechekuti kubva zvatasvika tingati utungamiri kubva kuna Headman Nyachuru kusvika kuna kansela wenzvimbo ino havasi kutifarira kusvika kwedu munzvimbo yavo. Chikonzero hatisi kuchiziva, asi nhau iripo ndeyekuti pari zvino vadzidzisi havasi kushanda nemufaro nekuti mazita avo akawanikwa ari muhari. Hanzi mudzidzisi wese wepano zita rake rakawanikwa riri muhari. Naizvozvo zvakutovanetsa kuti vaenderere mberi nebasa here kana kuti vagare, nekuti kana zvaane mishonga kana iko kushanda kwacho kunobva kwazotora kunetsa. Ningati pandapindawo inini mumusangano wanga uchitwa, ndabva ndangoudzwa kunzi imimi vakuru imimi budai hatikuzivei munzvimbo medu. Kubva rini misangano yevabereki ichidzingwa vanhu? Ndanga ndisina kamera, ndazvipindirawo hangu kuti ndingonzwawo zviri kuitika. Nditi musangano wechikoro
Chikoro chinonzi chikoro chii, mastakeholders echikoro ndeapi? Naizvozvo vandiudza kuti buda famba chikomana, hatisati taakukuda, kana taakukuda tichazokudana. Naizvozvo amenoti ndichadiwa here kana kuti kwete, asi pari zvino ndikati ndo mamiriro akaita zvinhu. Mukatarisa maclassrooms ari empty. Vana ndofunga maona vamwe vandatoburitsa vari kutamba bhora zvavo kuratidza kuti there is no business going on. Zvinhu zvinoda kugadziriswa, asi kachakutinetsa ndechekuti zvinogozoitwa secret sei. Dambudziko rapinda musha, dambudziko rapinda vana veZimbabwe, dambudziko rapindira iwewe neni. Hazvinei nekuti unodzidza kuchomutukutu here, hazvinei nekuti unodzidza kumutondwe here, hazvinei nekuti uri kwasadza here, asi kana dambudziko radaiso idambudziko karapinda chikoro chemuZimbabwe. Ende mukatonzwa chino chikoro chiri muno muChiweshe, that's Mashonaland Central Province, kuratidza kuti tiri muZimbabwe, ndo muri kuitika chiitiko chakadaro. Pari zvino tateerwa zvakare neutungamiri, hanzi mambo vataura kuti imbomirai zvamuri kuita, secret yedu haifaniri kunge ichibuda. Naizvozvo taakumbomirira kana vazotipa mukana, aiwa tichange tichitaura navo, asi kana vatinyima mukana ndo nhau iri kuitika mune ino nzvimbo yeChiweshe panyachuru. Secret, masecrets anowanika. Ndio imwe secret yehari. Pari zvino regedzai ndikupe mufananidzo wehari yawanikwa paassembly. Hari iyoyi hanzika ndo yanga akatakura mazita evadzidzisi vese, zvaita kuti business rimbomira pane uno musha. Naizvozvoka kumira kwebusiness kunoreva kuti vana havachadzidza. Vana kana vasingadzidze, vadzidzisi vazorora, zvichireva kuti basa ramira. Zvino zvitatandaswa namambo, saka tabva kwavari kuti timboisa mishini yedu pasi sekutaura kwavaita, tigonzwa kuti pane here ravachatiunzira kana kuti vachangoramba vachichengeta secret yavo, secret yemumusha, secret yehari, secret yehuroyi. Tinogara chizvitaura vanhu muchiti hazviko izvi. Ko hari kana ichiwanika muyard yechikoro, paassembly for that matter, zvinorevei? Chii chinenge chichiitika? Ko kana ivo varidzi vemusha vachiti hatidi nehari yedu kuti izivikanwe, zvinorevei? Nekuti kahuroyi kana uchiitika, vanhu hapana akanyorwa kumeso kunzi uyu muroyi, munhu wese anoroya. Mumwe munhu anogona kuti nini handitombodi kuti zvibude izvi, nekuti anenge achiziva dambudziko rake. Naizvozvo pari zvino regai timbomirira tinzwe kuti pane chichabuda here kana kuti hapana. Tagara 2 hours tiri pano panyachuru hai, asi mambo varamba kutaura nesu. Kansela vati vari kumusangano, vazobuda mumusangano kamambo ndio vamuri kuona vakukwira mota, kana kuti kwazisa chaiko kuti vanangu makadini, havana. Vabva vavhara nekukwidza mahwindo, nekuti pamwe tisu varoita ngatasvika hatizive. Asi tine mibvunzo yakati wandei. Vabereki vazhinji vari kuti aiwaka hameno mwana wechikoro angoita kuti zvitadzo zvake zviregerwe nematicha nekuda kwokuvhundutsira maticha. Izvozvo ndo zvatipa mibvunzo. Regai timbokupai vabereki vachitaura ndisati ndakupai mibvunzo iri kuti katyamadza zvino kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Ndezvenhema izvi zvakaitika vana vechikoro vakabatirwa mafoni mutemo unoti mwana wechikoro saanofonera kuti haudzidze, saka abatirwa mafoni ake enda achidini, achinyepera kuti oenda kuisa zvahari nechii, achinyepera kuti aiwa ndakanhingirika, vachike maticha arega kuti batira mafoni tiite zvatinoda. Saka chikoro chine chotofa ipapo. Saka mwana wechikoro anogona kunge akaisa zvahari. Mwana wechikoro akaisa izvo zvinhu kana kuti vari mubereki munhu anenge akabatirwa mwana mafoni yake, pakunoba zvakadaro nyepera. Oho. Ndichataona inini apa kushereketa kwevana vechikoro cheta, handifunga kuti zvinhu zvakaitwa kubva muvabereki. Vana vechikoro vakashereketa
ndozvandinofunga ini. Asi sei vanhu vari kuedza kuvigiridza nawi? Kuvigiridza kwavo uku zvinoenda nekusaziva futi nyaya. Nokuti kana ndakatarisa ini chaizvo apa ndinokuona kuti hazvina kumbobva kuvabereki, vana chete vanongoshereketa. Tinachi maticha kuti vadzoserwe zvinhu zvavo ofichi mutemuka hatifanira kutora tichiuisa maoko medu. Tingatoita chikoro chisina basa kana chisina mutemo. Saka ndinoona kuti hari yakaiswa nevana nezvinhu zvakatorwa ndovakaita plani yekuti zvinhu zvavo zvidzukirwa zvakaita kaneka kuchichidzira. Asi tamboona zvinoona zviitika kumashure kwese kwatakabva. Asi zvokuti hazvisi zvinozokwanisa kukuwadza vadzidzisi here? Imi mangoti hapana kuchidzira chete vadzidzisi havambokuwara kana havatombokuwara. Ameno, taureiwo zvamunoda kutaura pamusoro penhawi. Kuchichidzira maticha chete kuti vapiwe mafoni avo hapana kana nawo. Hapana kana nyaya. Maticha ngavatoshanda zvakanaka, tinovada maticha. Imi makapfeka dhuku, mambozvitsvaga pamweya here kuti murongodhisimisa nyaya? Takatonamata nezvazvo tazvinzwa. Ndobva mweya watotaura kuti hapana nyaya kuchichidzira chete. I think kuti harika. Ndezvefake zvezvo. Because munhu anoda kutonyatsoita zvaanoda kuti haangawezosiya pachena panoonekwa nejekeri rese. Hazviite. Hakuna zvakadaro. Saka I think ndezvevana vechikoro zvefake izvo zvodongochikidzira maticha kuti asi kuti mwana wechikoro angauye magedhi akavharwa usiku osweza. Vanozviita vana vechikoro, vanozviita vanojamba mawaya. Amukona apo pakatoderera pane waya apo pakatoderera. Kana kutocheka waya vanocheka waya idzodzisi vachipinda. Hapana chandoda kutaura pamusoro pezvo. Hamutorina basa nazvo? Mibvunzo yedu yatinayo ndiyoyi. Mushure mekunge headman atirambidza kupinda musangano, vabereki vese vabuda imomo vaine one answer. Zvichireva kuti here vanhu vese vemunzvimbo yavanofunga zvakafanana. Ichokwadi here kuti vese vari kungoti vana vechikoro kana kuti vaudzwa naheadman musangano kuti venhau ingovataurirai zvakati kuitira kudhisimisa nyaya? Chepiri, kweyo headman kana iri nhau yevana vechikoro vangoitawo misikanzwa, sei varamba kutaura nesu? Izvozvo ndo zvatishamisawo zvikuru. Handiti vangadai vangotitaura here kuti haiwa haipweredzi vari kutyisidzira maticha zvotopera? Ko nhau yekuramba kutaura nesu yabvepi? Uyezve kana zviri zvefeki izvi, ko vaigozodana sei tsikamutanda chikoro chese otouya oita marituals ake ipapo, izvo zviri zvevana? Ipapo tine mubvunzo zvakare. Why are they so sure kuti izvi zvakaitwa nemwana wechikoro? Hapana here mapossibilities ehuroi? Kana kuti tese takutongobvumiranawo nazvo kuti vana vechikoro vakaita misikanzwa? Vadzidzisi patataura navo mushure mezvataurwa izvi vanga vachingotaura kuti anoziva ndaakazviita, kuti iye muroi here kana kuti mwana wechikoro ari kutivhundutsira. Naizvozvo kuvarayiridzi vari kuratidza kushushikana kuti hongu mataura enyu kuti mwana wechikoro nekuti muda kuti tidzidzise, asi hazvina kuvajekera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe nenguva yamatipa. Regai tidzokeredu kuguta reHarare tisiye vana hari dzavo vainadzo. Goodbye my friends. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
Drewmas.